Welcome to S.E.A.CH Declarations with Prophet Pride Tamasha, where you get declarations for good health, bountiful wealth declarations, declarations for a happy marriage, deliverance declarations, business breakthroughs, as well as job promotion declarations. Thank you for joining us. Stay tuned for more. Kune munhu ari kuti hakuna mabasa zvinhu zvakaoma. Ndoda kuti ndingotaura nyaya iyoyo kupamusoro peupenyu hwemumwe munhu. Ari kuendawo kumaketi, ari kutumira maCV, ari kutaurawo navadikani kutsvaka basa, asi hapana breakthrough. Saka ndoda kuti nditaure kuti basa rako ririko mudikani. NaJehovha mupenyu, basa rako ririko. Ririko kwese kwawakaisa shoko rekutsvaka basa. Ndoda kuti nditaure zodzo iroro remaansa ebasa. Ngava reply now kuti uye kubasa. Ndoda kuti Mwari mupenyu, Mwari wama results, ndichitaura basa rako. Ngazviitike nezita raJesu. Ansa iyoyo vese vari kukweshena your faith. Mwari uyu ngaaanse nema results. Basa iroro richiuya, ngazviitike tione. Shalom. S.E.A.CH, the home of the Holy Spirit.